Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Sewiki nelivapa mambo Dhuterere namai Dhuterere mota mbiri vakapiwa futi nemari. Asi chinhu chashamisa vanhu ndechekuti mambo Dhuterere vari kuramba kundotora mota idzi. Munoziva kuti sei vachiramba? Vari kuramba because vari kudedzera kuti ivo Sewiki nevachidedzera kuti kana muchida mota idzi munofanira kuti muende muri couple, hamufaniri kurambana ende ndinofarira music yenyu. Mambo Dhuterere nemungoziva mega vane maskandala avo akatenderera for the past months adarika ekuti vari kuita chihure nemumwe munhu. Saka mambo Dhuterere vakadedzera kuti ivo mukadzi wavo vachamudi, mukadzi wavo achembera. Munongoziva mega takambotaura nezvenyaya yacho vanhu vakataura too much, but nyaya iripo ndeyekuti mambo Dhuterere vari kuramba, vari kutsika vari kuti mota handisi kudzida because Sewiki vadedzera kuti kana muchinotora mota munoenda nemukadzi wenyu, ndoda kuti muende nemukadzi wenyu ende futi musimbise muchato wenyu. Asi mambo Dhuterere izvozvo havasi kuda, vari kuzviramba. Munongoziva mega I'm sure it was last month mambo Dhuterere vakabva vatobuda pamba, havachagari nemukadzi wavo. So ndo nyaya iripo. Handizivi kuti zvichapera mushe here kana kuti vachafunga kunotora mota idzi, handizivi, time will tell. Asi nyaya iripo ndeyekuti mambo Dhuterere ndo vari kutsika vari kuramba, vari kuti ivo kudai mangoti tinotora mota idzi tiri ma1 kwete izvezvi zvamaakutaura zvokuti tiende kunotora tiri 2 tiri mukadzi nemurume. Inini mukadzi handichamude, ndane mumwe wangu handiri kuda, nemunongozviziva. Takambotaura nezvenyaya yachona. Mambo Dhuterere vaitoda kunoroora last week pavaiva marumors achona takanzwa, but it seems vanogona kunge vakatoroora zvavo, but chiri chitsotsi vakatohwanda because vanoziva kuti vanhu vanotaurisa too much. Mai Dhuterere naivo makanzwa last time patakakudzai vakazvitakura nenhumbu yamambo Dhuterere, but mambo Dhuterere vari kuramba, vari kuti nhumbu haisi yavo. Mai Dhuterere vaita chihure, chiri chitsotsi hacho because ivo ndo vanoita chihure. Thank you so much. Don't forget to subscribe. Vachaenda remambo Dhuterere.